Mweya Wakachena, mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese. Ndidzidzisenyi kukuda, kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara. Ndauya kune mwitenzi, munozondibatsira. Ndinosimbira kunemwi, mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa, ndanga ndiri mufambi, mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri. Ndakashira mutsa wenyu, ndinomuitirenyi? Ndipenyi kunaka kwenyu, ndosungirwa kunemwi. Nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu. Ndiri pano wangu Baba, batisa moyo wangu. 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 Kazuwai sangano dzvene raMwari muzita raMuponesi wedu Jesu. Mangwanani ano tine mufaro mukuru kusangana mukati meshoko raMwari apo tinokoverana zvimwe zvaJesu. Mangwanani ano tine musoro wenyaya unoti mvura yejongwe yapisa. Mvura yejongwe yapisa. Tichaverenga Bhaibheri mukati mebhuku raMateo chapter 16 pavhesi ya1 inoti, vaFarisi navaSadhusi vakauya kuzomuidza, vakakumbira kwaari kuti avaratidze chiratidzo chinobva kudenga. Asi wakapindura akati kwavari, Panguva yamadekwana munoti, Kuchachena, nokuti denga rakatsvuka. Mangwanani munoti, Nhasi kuchasviba, nokuti denga rakatsvuka richifiduka. Munoziva kududzira zvinovonekwa mudenga, asi hamugoni kududzira zviratidzo zvenguva. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Saka tiri kusangana newaFarisi newaSajusi vari kuuya kuna Kristu kuti vatsvake chiratidzo cheumesaya hwaKristu. Saka wari kuti iko kuti tikutendei munofanira kutiratidza chiratidzo chekuti imwimi ndimi Kristu. Pari kufanira kuonekwa zvinovonekwa pamuri nezvinobatika neminana kuti tizive kuti iko ndimi iye. Saka Kristu mukupindura kwake, mind you, varume ava vari kuuya kuna Kristu ndiwo vanonzi vaSajusi pamwe chete nevaFarisi. VaSajusi ndo vaye varume vakanga vasingatendi mukumuka, vakanga vasingatendi rumuko, vakanga vasingatendi nyaya yemweya, vakanga vasingatendi mufuture yechiKristu. Vakanga vakazangana nevaFarisi. VaFarisi vakanga vari vatungamiriri vesangano, varume vaiziva magwaro, varume vaigona kududzira bhuku dzaMozisi, varume vakanga vakatakura nekuzara nematraditions echiJudha mavari, vachidzivisa nzira dzechiKristu. Saka vanouya pamwe chete kuna Kristu vomubvunza vachikumbira chiratidzo kwaari. Iye Kristu anovanangisa achivaudza kuti hamupiwi chiratidzo imi, chiratidzo ndechaJona kwamuri. Asi pane shoko randinoda pavhesi 3 riri kurehwa naKristu. Anoti, Mangwanani munoti, Nhasi kuchasviba, nokuti denga rakatsvuka richifiduka. Munoziva kududzira zvinoonekwa mudenga, asi hamugoni kududzira zviratidzo zvenguva. Saka Kristu ari kuti dambudziko ramaita imimi vaFarisi nevaSajusi, hamusi kugona kududzira nguva, hamuzivi kuverenga nguva sevana vaIsakari, hamugoni kuziva kuti muri papi penguva yenyu. Now kana wari waFarisi vainzvera magwaro nekuahwisisa, asi mukuhwisisa kwavo Kristu ari kutiko havasi kuziva nguva. Ndosaka tati mvura yejongwe yapisa. Saka munhoroondo yangu mukukura ndakakura nambuya. Saka mukugara nambuya Ndakaona mutsika yavo panguva yose vaenzi kana vaeni vaisvika pamusha vaibva kure vaeni ivavo kana vachinge vasvika pamusha mbuya vaimeka shuwa kuti iko vaeni vabayirwa muriwo wakanaka vagadzirirwa muriwo wakanaka. Saka mukugadzira kwambuya Panguva yose vaeni vachisvika, vaifanira kutora chitini chitema vochiisa pamoto mukicheni. Kana vachiisa chitini pamoto, ipapo vaikwitidzira huni kuti mvura iri muchitini igone kubhoila, tigone kubata huku kuti vagadzirire vaeni. Saka zvaiitika ndezvekuti mueni paai escotwa nambuya kupinda mukicheni, iye akagara mukicheni, akagara pahuva, mbuya vanenge vachisanogadzira choto, vachigadzira kuti mvura inyatse kubhoila kana kuti inyatsopisa. Saka vaizonotora vaitora kambiya voenda muhozi vonotora chibagwe kana zviyo vouya nazvo paruvanzi. Kana vasvika paruvanzi vokushira zviyo kana chibagwe paruvanzi. Kana vachinge vakushira zviyo kana chibagwe paruvanzi, vaidaidza huku kip, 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 kip. Huku dzaiuya nemutowo iwoyo, dzikauya dzaiungana pachivanze. Kana dzaungana, mbuya votidana voti, muzukuru huya kunosvika pano, votinongedzera jongwe rinenge richiteta kana kuti rinenge richidya chibagwe kana zviyo paruvanze. Kana vatinongedzera vaizoti jongwe iro ndo ratinoda kubayira vaeni vauya pano nhasi. Saka chibagwe chinokandwa nambuya chaikandwa chisina kuwanda, chaikandwa kungoti huku dzigone kuungana kuti mbuya vatinongedzere huku chaiyo yaifanira kuzofa musi iwoyo. Saka ukacherechedza zvaa zviri huku, zviri huku dzekumusha dzinenge dzine kablack kari muziso munomu kanenge kaeyeliner, dzinenge dzakazara nhata, nhata dzinenge dziri pose pose mumaziso. Saka mbuya vatinongedzera huku iyoyo, taizotanga kuidzingirira kuti tiibate, kuti tiicheke, kuti igove usavi hwezuva iroro. Saka huku dzekumusha dzakasiyana nedzekumaguta. Huku dzekumusha kana kuri kumhanya dzinomhanya zvausati wakamboona. Kana kuri kumhanya, haa, unotozoona kuti haa, huku iyi inomhanya semhembwe asi iri huku. Saka zvaiitika ndezvekutiko taizotanga kudzingirirana nejongwe rinenge ranongedzwa nambuya. Pakudzingirirana kekutanga taitenderera kitchen yambuya. Kana tatenderera kitchen yambuya, huku inenge ichingofunga kuti haa, ndezvekungodzingwa kuti tibve pachivanze, asi isu tiri serious musi wacho techiziva kuti tinoda kuseva. Saka huku painopota, jongwe parinopota pakitchen kekutanga, tinenge tiri kumashure kwayo, yopota rwechipiri tiri shure kwayo, Yopota rwechitatu yonyatsoona kuti a ah, mawira ari kuita vakomana vari kuuya zvemazvirokwazvo. Huku yaizobva yakananga mumunda, vakomana vachidzingirirana nehuku mumunda, yobuda mumunda yopinda mugadheni, vakomana vakati sona sona nayo. Nembwa dzepamusha dzinoziva language, dzinoziva coordination, dzinoziva kuti kadzingirirwo kari kuitwa huku iyi pane, pane zvazvinoreva. Saka zvaiitika ndezvekuti taidzingirira huku iya, toidzingirira toidzingirira, jongwe rekumusha rinenge rine zvimbi zvakadai kukura zvakadaro zvekuti iko yakanga jongwe iro rasiri nyore kubata, rarisina kumbopusa kuribata, raimanya zvokuti chero mega manyatsoona kuti panapa tamhanya. Jongwe richimhanya speed isina kujairika, tichitevera painopinda pasi pehozi tinayo, ikabuda tinayo, ikapota paseri tinayo, ikakwira muti tinayo, tichiedza kudzingirirana nejongwe. Saka zvaizoitika ndezvekuti ko insurance yacho sevanhu vaida kuseva yanga yakati kurei pakudzingirira, saka taigozoramba takadzingirira kusvika jongo raizoneta nekudzingirirwa nevakomana. Kana raneta raizonopfekera musoro chero muswa. Kana rapfekera musoro muswa, vakomana vobata jongwe, rotanga kuchema kwiyo kwiyo, vakomana vabata jongwe. Saka zvai jongwe paraimanya, jongwe paraitiza vakomana, zvaitsvaka nhata yakangwara, zvaitsvaka nhata inoridha temperature yejongwe, kuti mamanyira ari kuita jongwe aya, jongwe iri harisati rakambomhanya mamhanyira ari kuita nhasi. Saka nhata yakangwara yaifanira kutauka kubva pamuviri wejongwe, nekuti kamanyiro kaiita jongwe kane zvakaireva kujongwe, kane zvakaireva kunhata yakabatira pajongwe. Saka kana jongwe rabatwa manje, machongwe ekumusha anenge akakura zvakadaro zvokuti anga asingadi tukomana tudoko kuti tigone kucheka. Taitozodaidza vakomana vepanext vouya votichekera jongwe. Kana vatichekera jongwe, nhata dzakapusa dzaisara dzakanamira mumaziso ejongwe dzaizononzi bvo muchitini chaive nemvura inobhoila, ndokufa kwaita jongwe pamwe chete nenhata dzakapusa dzaifa dzichifira mumvura inobhoila. Chikonzero, dzee dzisina kuridha temperature, dzee dzisina kuziva kuti kamanyiro kari kuita jongwe, jongwe rine kamanyiro kari kuratidza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Regai nditi kwamuri, vana vaMwari, nhasi nyika ino ine kamwe kamanyiro kairi kuita kari kuratidza kuti nyika iyi yaakusvika kwamvura yaicheka makumbo. Nhasi nyika iyi zvivonivoni nemasainzi ose ari kutibuditsira pachena nekutipangidzira pachena kuti Jesu wapedyo nekudzoka. Saka vaFarisi pavari kukumbira chiratidzo, Jesu ari kuti zviratidzo zviripo wani pamararamiro amunoita zuva nezuva renyu. Zviratidzo zviripo. Zvinotsvaka vanhu vari kunyatsoverenga nguva kuti vavone kuti nyika ino mafambiro ayo nemamanyiro ayo iri kushura rufu. Zvinotsvaka vanhu vanonangisa meso avo parugwaro rwaMwari. Zvinotsvaka vanhu vanodzidza shoko raMwari kuti vazive nekunzwisisa kuti nguva yatiri kurarama Kristu apedyo nekuuya. Mukatarisa pazvivonevone zviri kutaurwa naKristu panyaya imwe chete muna Matthew chapter 24, Kristu ari kutaurawo pamusoro pekuparadzwa kweJerusarema. Tikaverenga munhoroondo, hakuna vanhu vakaita give heed kuyambiro yaKristu vakaparara pakaparadzwa Jerusarema, nokuti vose vakaona zvivonivoni zvaitaurwa naKristu vakaziva kuti yanguva yekuti tibude muJerusarema. Hakuna vanhu vakateerera shoko rekuparadzwa kweJerusarema vakarambira vari muguta vakaparadzwa. Vanhu vose vakabuda, vanhu vose vaitya Mwari nekuteerera shoko raKristu vakabuda padestruction of Jerusalem, vakaponeswa panguva yakanga yakaipa. Saka regai ndikuudzei, vana vaMwari, kuti iko zvino mvura yejongwe yapisa. Iko zvino zivonivoni zviri kupangidza pachena kuti nyika kwairi kuenda, kana ari mapfekero avanhu ashata nguva dzose, vanhu vaakubhandeja mwiri yavo zvichiratidza pachena kuti Kristu waapedyo nekuuya. Kana iri technology, technology is so advanced to such an extent zvekutiko munhu ari kuona nekunanganidza anotenderana neni kuti nyika ino pane kwairi kumanyira. Speed iri kufamba nenyika ino iri kupangidza pachena kuti Kristu waapedyo nekudzoka. Saka inzwai, vana vaMwari, koga vanhu vachaparara mukati menyika ino ndo vasina kuverenga zvivonivoni. Ukatarira, ukaenda neni kubhuku raTimotiyo, unonzwa shoko raMwari richitaura zvimwe zvezvivonivoni zviri kupangidza pachena kuti nyika ino yapedyo nekuparadzwa. Muchaenda neni mubhuku raTimotiyo wechipiri, chapter 3, pavhesi ya1, inoti, "Uzive chinhu ichi, kuti namazuva ekupedzesera nguva dzokutambudzika dzichasvika, nokuti vanhu vachava vanozvida." Kana kuri kuzvida, taona vanhu vari full of self mumazuva ano atiri kurarama. Kana ari mazuva ano atiri kurarama, vanhu venguva ino vanozvida zvisina kujairika. Zvikanziko vanoda mari. Kana kuri kuda mari, vanhu vose vaakuita maside hustle, vanhu vose vaakungongwavha ngwavha. Chikonzero, nyika ino yashata. Ukaenda mberi neni, uchaona kutiko shoko raMwari rinoti vanozvirumbidza, vanhu vachange vari vanozvirumbidza pamazuva ekupedzesera, vane chiself mavari, havagoni kuita chinhu vasina kuzvirumbidza. Zvose it's all about me and myself, I, me and myself. Zviri zvose zviri centered pamunhu mumwe chete, vasingateereri vabereki. Kana iri nyaya yekuteererwa kwevabereki, nzwai, hama dzangu, vana havachateerere vabereki. Vabereki vaakuita sekuti ndo vachaita vana vevana vavo, ndo vachaita, vari kuita sekuti vana ndo vachaita vabereki vavo. Vana havachateereri kusvikira pakutuka nekushoropodza vabereki. Ukaenda neni mberi, choona shoko raMwari riri kutiko vasingavongi. Kana iri nyaya yekutenda kana kuvonga, people are no longer grateful. Vanhu havachagoni kuvonga, havachagoni kurumbidza, havachagoni kutenda kana vachinge vaitirwa chinhu chakanaka. Vasati vari vatsvene. Shoko raMwari rinopfuurira mberi kuti zvimwe zviratidzo zviri kutiratidza kuti mvura yejongwe yapisa, vanhu havasati vari vatsvene mazuva ano. Vanhu, they are now corrupted. Utsvene hwatama muvanhu, vanhu havasi vatsvene. Shoko raMwari rinoenda mberi chiti vasina rudo chairwo. Kana ukatarisa pakati pehama nehama, vanhu kudanana kwakapera kare. Ukatarisa relationship between husband and wife, it's now worrisome. Hapasisina ukama, hapasisina rudo, vanhu vaakungogara zvisina rudo mukati. Ukatarisa nyika yatiri kurarama, munhu anogona kutodonha pasi apa ototanga kutandadza, vanhu vachitodarika, vamwe vachitotora mifananidzo pamafoni avo. Vanhu havasisina rudo, vanhu havasisina hana dzinorova. Sekuparadzwa kwakaitwa Sodhoma neGomora. Sekuparadzwa kwakaita vanhu panguva yemurove, ndo zvichaitika pamazuva ekupedzesera, Kristu apedyo nekudzoka. Mvura yejongwe yapisa, vana vaMwari. Zvinotsvaka vanhu vanoverenga zviratidzo zvenguva, zvinotsvaka vanhu vanoziva patave nenguva kuti vagohwisisa kuti nguva yafamba zvakadaro zvekuti taakufanira kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Tikaenda mberi, chaona kutiko shoko raMwari rinobva rati vasingadi kuyanana vanochera vamwe. Kana pane vanhu vasingade peace, ndo vanhu vazvino, vanhu vasingadi kuyanana. Oti, "A, ini ndisiye nezvangu, iwe gara wakadaro neuright hwako, gara wakadaro, ndisiye neurong hwangu." Vanhu vamazuva ano havachadi kuyanana, hapasisina kuyanana, hapasisina. Even mamediators acho anoda kuyananisa vanoda kuyanana hapasisina. Saka shoko raMwari riri kuti all these are signs. Zvose izvi micherechedzo nezviratidzo zviri kutipangidza pachena kuti Kristu aapedyo nekuuya. Zviratidzo zviri kutipangidza pachena kuti mvura yejongwe yapisa. Zvinotsvaka koga vanhu vakachenjera, vari kuziva temperature, vari kureada temperature, vakaisa mathermometer avo mukati menyika ino, vari kureada kuti kapisiro nematemperatures enyika ino ari kuratidza kuti this is not home. Nzwai, vana vaMwari, nzwai, vana vaMwari, taakurarama mumazuva ekupedzesera. Taakurarama apo Kristu acha angadzika panyika anytime. Zvaakutsvaka mafambiro akachenjera, zvaakutsvaka ukama hwakanaka naMwari kuti tizive kuti nguva ino yapera. Zvaakutsvaka kuverenga nekunanzerera mukati meshoko raMwari kuti tizive uye tipiwe chenjedzo yekuti nyika ino yashata. Vakakomborerwa vanhu vachaziva, vakakomborerwa vanhu vachagona kuverenga nguva, vakakomborerwa vanhu vachagona kuona masigns, vakakomborerwa vanhu. Apa taa tiri kuchikoro, maticha aiti, "When you see the jacaranda trees blooming, the exams are around the corner." Kucha vakakomborerwa vanhu voga vanoziva kuverenga nguva, nekuti ivavo ndivo vachaponeswa muumambo hwaMwari. Mwari wokudenga akomborerei pamuchaverenga nguva. Mwari wokudenga akukomborerei pamuchangwarira nguva yenyu. Mumwe munyori anonzi Paul, mubhuku raVaEfeso chapter 5, anotiko, "Walk circumspectly, not as fools but as wise, redeeming the time, for the days are evil." Nzwai, vana vaMwari, mazuva akaipa. Dzidzai kuverenga nguva. Mazuva akaipa. Dzidzai kuverenga zvivonivoni zvenguva, nekuti mazuva akaipa. Mwari wokudenga akomborerei, akuitirei zvakanaka. Amen. Ndinoona ndatsvuku, tsime rakadzama, Jesu Tenzi Muponesi wakatifirayo. Tsime iro ndariona, iro rinondichenesa, kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Ndawana upenyu hutsva, ndanzwa ropa rake, zvitema zvese zvapera apo patsimeyo. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa, kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Ndamuka ndaitwa mutsva nembiri yedenga, nemoyo nenguo chena, naKristu mandiri. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Chishamiso tsitsi dzake, ropa rake pasi. Muzivenyi Jesu chete wakatinunura. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi.